Na maiva newe buda ndibudeo different fathers baba Bernard vaive na baba vavo vaive ne mari zvokuti vainzi piaso ungani mabusiness ndo baba vako iwe chikoro ochidzoka imi method dzamchitisipo ndo vakuendesa kuchikoro baba ndo baba vako asi zvainyatsa cheta mai kuti wasitauri kuti ndakahura naye uchita sei chidzokera manje muenda munotora hama muenda kumadna tina shariko arikubasa kuti nyika yako ikuzive kuti nyika yako ikuzive nyai baba nyai baba kuti nyika ikuzive nyai baba nyai baba nyai baba kuti nyika kwanditi zvimwe zvese mukataura zvimwe zvese changa chichikutazai kupinda kuti mugare muimba imwe chete muchipinda muchibuda verudzi rwenyu vaiti pfuma yedu aigewa nawatorwa tiripo chidzokera kudzinza rako mwana wangu ndakuudza uri munhu anotozikanwa mumusha umu asi vakanga vasingazivi kuti pane chitsotsi chakaitika chidzokera kudzinza rako ndakutaurira zvandakutaurira kwaziva rudzi rwako kwaziva nhau dzako dzese chienda unamate Mwari nekuti zviri kukuteerawo futi zvemushamana vechinzi vako wakadya pfuma dzisi dzako ukadya nhaka si dzako ukafuga makumbezi asi ako mumusha usiri wako saka nenyaya ndiri kutaura ichikutasa kupinda veru vakapa vamwe vari kuti wakadya pfuma dzedu pandiri kutaura panapa akatomutadambudzo kuti makata mental disturbance 3 good months mukapora ende zvikagara muri kugara 6 months zvokubata 3 months 6 months zvokubata 3 months ndo nyaya iri pemuri kudzokai kumusha imini denga kuchengetera ndati dzokera unotaura kuti ini ndiri mwana ndokuudza zvekuita handiti wawere ibva kashamari patikutaurana handiti Bernard akafa ane mukadzi wakazi ndaizivei akatombobata mai vako vakarara nababa wako aiwa akatombobata redendeti muchibawe akatombobata saka anozviziva kuti iwe uri mwana murume wake asi yaityisa kutaura nyaya chiende munogasa nyaya unoti mai chingobudai pachena uchanzwa nyaya sepfu chenjera panangu zvandikutaura ndati chenjera ndauya yakaitika gurakati anditi timbotaurirana ndaingona kupopota namai vachakuudza kuti ndakabata mai vako vakarara nemurume wangu zvibadhe hazvina basa ishungu dzemwoyo asi ndati vanozviziva
kana waramba unoti tora imwana wenyu mumwe chete muenda kumadheni ndati iwe baba saka nyaya yekunzi wewe waramba nhasi wadi wakadya pfuma dzevanhu asi kuzva kuti uchanodzirika sei mushame vanhu nokuti wakati mafuga madira manisara pavanhu vakapiwa chaichengeta sei nyaya safarisa chikari mwanangu kana munyara mangwani chenjera mwanangu we chenjera mwanangu chenjera kudenga kwanditi ndikudzidzise kwanditi ndikubatsire kukati ndikubudire pachena kuti kurarama kwese wanga uri kuperekedza mukunorarama asi ndine mhepo dzandanzi kukatanira pauri ndichashambidza nyama yako nekuti atekesherwa nemamhepo nerimari pasi pano nekuti watakudzwa si zvako musha wangu wachichengera chunzuri wemo iwe sandi wemo asi wakatakudzwa mhepo wakadya pfuma nenhaka dzevanhu ukapiwa magumbezi evafi uchinzi iwe uri mai musare pevana mushure menga hanzvadzi dzako dzimwe dzashaika ukasirwa uchinzi musare pavana waisirwa vana vevatorwa shamari chidzokera unowana vako chaiwo zvino iyi nyaya ndadzikudenga ndikuchengete denga ramari kanditi ndikubatsire pachimirichi ndine urombo mwanangu wanga uchiperekedza mukunorarama wanga uchishandira vamwe mukatovaka musha musimenyu chienda unoparadza dzokerodya nhaka yako nekuti nhaka yako iriko kana baba vacho vakutofa vakasiya vaudza mbuya vai azvinei kuti kana magara kana mukazoita zvimwe zvese mombe idzi dziri shanu neiyi unoziva mhosva yangu mwana wangu achauya mupei chienda akontora dzako mombe shanu asi uzive kuti une mhosva kuti wakasiya parao saka muchanobatana sei semhuruku nokuti manga muchengeta chivi chakaipa kudai musha wamwe vakuru avachiziva iwe haisi mhosva yako denga randikusunungura kunyama nekumweya hakuna mhosva pachimiro ichi hapana akanyora tsamba ndoda kuberekwa hakuna akanyora application ndoda kuzvarwa asi vakadzi vazhinji hamuna denga ramwadara kuitira zvakanaka murabo munyasha denga kuita zvakanaka denga kuinamati kukuchengetei munamate Mwari ndokunaka ndichanamatira vose vanorwara panguva ino kuti vaponeswe nembiri yaMwari.